SB. Harubi umfano. SB. My man. Yes, right. Ndasquerable. Takumbobuda mbana. Ndumwenda magulets wakwa magruwa pana. Muzenda mashops anditi. Ndikwenda wana tsitsi. But chi? Ngoenda upi? Kwana kuma shop. Yo mbana. Sorry mrongo. Mati megruwa kwa yandi no zoti maumeni wa mashop. Asimaenda kwa maitsisi maumeni wa mashop. Yo mbana ndokuveza nimba maunzwa. Ndati kana magruwa kwa uya. Noza kuti ini iwo ndikuti ndikenda mashops. Asi ndiwenda kwana tsitsi. Asi iwo vakawe noza kuti chi? Noza kuti chi? Mabuda mchiti makwenda kuma shop asi maenda kwa maitsisi but muri kuma shop. After bana. Pezera ngwe bana. Ora ndo wauza shukuru maenda kwa maitsisi kwa. Ndebi. Ndotozoya mangwana ndaipotsa tsoro yacho. Mfanana alright. Kweso ngaudiridziro kusakuro kweso. Shatisa datombona. I'm monitoring you today. Monitoring you. Tabaza kutama nebasa manako. Ngwarira padirise huko. Konda tadziwa. But munhu andapinda kwa maitsisi. Hapo. Sakura hapo.